It's me Junior Mushona mfano pa danger style hapa kaboom ndio danger blade ni danger style hapa bani. Young pinda young fire kaboom Izo King Betto kumazikadeza kana chito matafake mtofauti yeso shikopotsera matakura ng'ombe mbuzi hata Samsa chicharamba dichifamba naye mpana wedu koma no mawani batanidza mawani yako ndokubata pambira danger blade and danger style Dovatenda Mari Baba atimire kuvatenda Dovatenda Mari Baba chicharamba dichivatenda Dovatenda Mari Baba atimire kuvatenda Dovatenda Mari Baba atimire kuvatenda Mari Baba chicharamba dichivana mata nekuti ndivo vanotidzingira mweya yakashata ende ndivo vanoona kapatinofamba ndivo vanovhenekera kamunzira dzedu ndio saka nhasi tichiuya tichivatenda atizomira kakuvatenda nekuti ndivo vakatipa kairo tarenda ratiri kufamba naro kamuzuva ranhasi Dovatenda Mari Baba atimire kuvatenda Dovatenda Mari Baba ticharamba tichivatenda Dovatenda Mari Baba atimire kuvatenda Dovatenda Mari Baba ticharamba tichivatenda ishe Jesu vakatotibvira saka nhasi isusu tinofana kuvaimbira nekuti kando zvavakatotiitira kuti Jesu wakatotifira saka Mwari tinofana kutomunamata nekuti ka unotidzingira mweya yakashata saka tinofana kutomutenda Dovatenda Mari Baba atimire kuvatenda Dovatenda Mari Baba ticharamba tichivatenda Dovatenda Mari Baba atimire kuvatenda Dovatenda Mari Baba ticharamba tichivatenda Mwari totovatenda chero tichipedza makata tinoramba takashinga tichikwidza chero kune vavengi vari kutitora tinopedza makata tirienda tinoda kutenda Mwari vedu hatiziye tinoenda napo kumberi kwatiri kuenda tovatenda Mwari Baba atimire